Ko kana une problem yekungoti vasikana varikungokuramba vachiti hauzi type yedu vari kundishora vari kunditarisira pasi ndinoita seni uchingorambwa right ichokwadi kuti munhu unogona kunge uchirambwa handitya chinhu chekutanga isu hatiti blindly kana vanhu vakakushora blindly wongoramba uchiita zvinhu pamwe wakarasikawo zveshuwa ndizvoka saka chimboongorora ongorora kuti kana vanhu vachiti type type dzinodiwa ndedzipi iwe in your capacity wosvika paexcellence ndizvoka dzimwe nguva uri kurambwa nevasikana vasina vision vasingagoni kuona kuseri kwechinhu chakaita sei chakanaka but just make sure kuti iwe uri paexcellence yako in all the aspects that you can musikana anoona anogona kuona kuti pasi pevhu pane gold achachera akakuwana